mukomana anonzi Chatunga Mugabe obuda zvekare. Aiwa, mukomana anonzi Chatunga Mugabe anozikamwa kuti aiwa, he is the son of the former and late president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe. Anouya achivhura hombe zvake achitaura mashoko vanhu havanyatso kuona kuti aiwa, mukomana uyu yes, kunyange zvake ari kukombeya nyika yeZimbabwe nemamwe maneighboring countries, anouya taura mashoko ekuti aiwa, the ruling party iripo iritori nani pana vakomana veopposition. Sanapinda mashoko anobuda ationa kuti anga ofewa stiff resistance nevacitizens venyika yeZimbabwe. Don't subscribe or like or turn the bell. Like find this headline ranoposta aiwa rinobuda mupepa nausizira muri kuona rakanyangwa richinzi Zambia's economic outlook is deteriorated IMF. Ndo mashoko anouya achireply. Panapa anobva asvika Chatunga unyora chiti, this is when you realize that this useless idea of changing governments does not work. Now, Zambia's economy is falling rapidly as compared with Edgar Lungu's time. The same with Malawi. It's even worse there. So here in Zimbabwe, we'll keep our ZANU-PF government forever. Ndo mashoko anouya achitaura achiti aiwa, zvitori nani tichengete our ruling party ZANU-PF. Achiti aiwa, noda kuti vakomana opposition vangopinda inoita worse. Ameno hatibudi kumbotaura zvakawanda kuti mumbotudza munoti kudii pamusoro pe the current situation munyika yeZimbabwe yatikuona vanhu vazhinji nemamwe maAfrican Southern African countries vakaita sana Mozambique naZambia vanouya vachitokondema the ruling party. Panapa vakomana vari kuti aiwa, the ruling party vana Chatunga vari kuti ndizvo ngairamba iripo, but nyika yeZimbabwe toona people aiwa they are thinking otherwise. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu kudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell.